nyaya panapa yandiri kusangana nayo yakataurwa naadvocate Nelson Chamisa uyo vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika reCitizen Coalition for Change. Vari kutaura vari kuti the pace of change, people are asking God to change the nation and we are desperate for change, but for real change to happen, God does not use that holistic approach. He is working in individuals because individuals should be changed and transformed. First, this is the sequence of true and real change. Without the changed hearts, there is no change. Change only comes through the radically changed, and difference it's about the heart of leaders. Leadership is a matter of the quality of the heart. Alignment and obedience determine the speed, process, progress, and success in the fulfillment of change. Mashoko avauya vachitaura asi ndiri kuona mazimbabwenzi panapa vari kubva vatanga kubvunzana naadvocate Nelson Chamisa vachiti shanduko iri kuuya rini naye mukuru, kana kuti toenda zvedu mustreet. Ndipo vari kubva vapindura ipapo vari kuti shanduko ndisu tose. Mumwewo abva auya achitaura akati change begins with me, and when I'm changed, I will change my community, which in turn changes my areas, and eventually the change translates the nation. Lord Jesus Christ, we cry out for change. Mwarikuti serious here, Mwarikuti another 40 years under ZANU-PF is on its way. Unless we wake up, let's not trust all these politicians. They are waste of time. When God looks at Zimbabwe, he sees a society of the elite, government and business oppressing the poor who put on interests ahead of common good, nation filled with necromancy, a selfish house divided, a rate of change in 2 and fleeing from 3 is a move towards freedom. Tough. There is no change that comes from tweets and verses. Dai muri mumwe manyarara zvenyu mukuru zvematongerwo enyika amuzvikwanise. Tell me one leader in the world akakwanisa kubvisa hurumende nechinamato everyday verse zvinotipei izvozvo. Mwarikuti right on brother, you being there is put ZANU-PF under serious pressure. That's a reflection of strong leadership with a strong support-based change is certain. Mwarikuti dai shungu dzaiuraya tingadai takafushira uyu. Real change is already there. Mwarikuti munotipedzera vanhu simba Mr. President nepost dzenyu dzisina kana basa pano. Vanhu vari kushungurudzwa uye kushupika kunze uko. Ndo mashoko andiri kusangana nawo ari kupindurwawo nevanhu vakasiyana siyana. Mamwe acho andinazokwanisa kutiwe panapa tinyatsokuma verenga ese nekuda kwezvikonzero zvekuti mamwe mashoko acho vamwe vanga kutoita kutuka chako, vamwe vachitaurawo zvinonetsa kuti tikwanise kuzviverenga panapa. But nhasi ndo nyaya yataona takakubatira mhuri yeZimbabwe zvekare kuti tikwanise kuonesana tichinzwawo nemi imimi vacho vanhu kuti munoionawo sei.